saka ndarwadziwa nenhumbi nini ndakabva ndaudza mutai wacho ndakatoudza mane kuti handisi kunzwa zvakanaka kana gumbo rakurwadza chii zvikanzi pamwe mwana aita sei agara pagumbo vandati haina handisoita sei handisi kufila bo pakati ngatitare tozozviona mangwana tobva tatomuka ndati haina handaita sei handakurara mushe zvikanzi ngatitotonowacha washeni rabva ndatonowacho vataenda kuwasheni vatanowacha ndichirwadza nenhumbi ndakaenda kuwasheni kuma3 ndakaenda kuwasheni kuma7 dzemakuseni vandadzoka kuma3 kuma3 ndakutoda kugeza kuma5 ndichitorwadziwa pavanditingatambei fishfish pavanitambisa bhora pavanitambisa fishfish patingo ndichingorwadziwa pandazoti kuma4 dzanza kutenda ku5 pandapinda mubhaki ndauda ndamira pamukina ndauda nogeza pavanditanzichi tigeza ichite sei tiende zvikanzi namaitino muda kuti ageza tiende kuganzasha kuchipatara zvikanzi nenguva yamaudzwa kuti munhu yakurwara dai makaenda naichi nezurumanheru kwete kuti mozoenda naye nhasi izvo zvitasei atoibva dumbu ratodzika ndatomubhaki ndauda togeza mwana bva atongobuda zvesine shuva peatongobuda mukadzi wepanjitsiti akatosvika akatambira mwana ivo vanga vatori mugodhi vachitoita zvemugodhi wavo vakatozongouya mwana akutopinda mumba atobatwa nechirepa mwana akutongopinda vaongochibvisei magumbeza vakakauya naimise mwana ipapo angupeti vasikana vangu aitovaziva nanhasi anotovaziva vasikana vangu zvaiitika ndezvekuti munoziva ishe pachikomana nemusikana munhu aitumwawo kana kumba vachisangana mvura saka semukomana nemusikana vaingosangana pane maikini anongoitwa ndo zvinhu zvatikangoitirana ndo mafambidzirano atikaita zvekuti munhu unongoradzana kuti maaction poitika zvinotoitika. Mwana uyu akanga akaitwa chitsvinyo nemuishi. Mwana uyu akapuwa zita rekuti itai zvamunoda, ndo zita ranga rakapuwa munhu uyu. Asi ini ndakazomuona kuti zita iri handingaripe mwana, ndakazomupa rimwe zita. Ende chinhu chandida kuti itai zvamunoda ndiani akapa mwana zita? Ishe ipapo pazita mwana idzaniko kumusha ishe mwana angasona zita saka maona parimadheni apo pakatonyorwa pakanonzi baby ruwarashi angasati ane zita. Zita akapiwa nehanzvadzi yake akaenda kuSouth Africa inonzi Lidini. Akamukota anzi kuitai zvamunoda zvose kana rinopa rekuitai zvamunoda zvose. So ndinoda kuti mwana uyu mambo pamberi penyu mundibvumirewo mutambire chikumbiro changu. Mwana uyu ihero, igamba mwana uyu akaberekerwa mutoilet, guvhu rake rakaoma nenyasha pachaikwa spirit ye50 cents rikasvika pakuita green. Mwana uyu aigezerwa muchemba pasina bhaketi nedhishi zvekuti agezerwe. Mwana uyu aigezerwa negreen bar yemapureti yaingonhongopa daro sogezeswa. Mwana uyu akagezerwa pamusi wa17 November akazotanga kuzona mafuta musi wa27 December ndaakugara naye. Saka ndinoda kuti mambo munditendere kubhurisa mwana uyu igamba. Chekupedzisira ndoda kutenda mukomana uyu nebasa raakabata nekundipa chipo chemwana achazondichengeta. Ndine mufaro wokuwana vazukuru vaviri, mukomana nemusikana. Ndichiri mudiki ndine 38 years. Ndinovimba Mwari vachandichengeta kuti vana ava vagozondichengeta ndizopupura ukuru hwaMwari nyika izoona. Ndichaverenga pano interpretation. Pane zvinhu zvakanyorwa zvemapercentage zvakawanda izvo. But we are mostly interested pachini interpretation. Zvinhu zvese zvakanyorwa. Pano parunzi the alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. Based on testing results obtained from analysis of the DNA locally listed, the probability of paternity is 99.99999%. Right. Gwaro irabva kunonzi ku global. Ndokwa makaenda shokwadi. Pamusoro ipapo ndakamhangarira Lloyd Chamburuka semukosha wangu kuti andipe pfuma yangu pakugara kwakaita nemwana wangu. Right. Pane zviso zvasina kuona nhasi. Amai wa
Mukwasha walipe pamusoro ichi anokwanisa kuuya baba vari okay. No, that's fine. Baba wa musikana alipe ane vatanga vari hama dzemu handadzani vakosiko last time vakosiko ora zvakanaka enderera kumberi watopedza mata wapedza watichauri kumhangarira mukwasha wako wenyaya yepfuma chete nekugara kwaakaita nemwana wangu nemupango chiri nemwana wakaita naye. Okay, zvakanaka. Right, mukwasha ndiani zita Lloyd Tamburu uri kuizwa nyaya ndiri kuinzwa ishe tamirira madna akabudawo achiti mwana ndewangu aiwa zvinenge zvataurwa nedare tinogamuchira sekudare zviya ndiwo wakati madna makanotorwa kwamureo takatorwa kwamureo masembos atorwa kwamureo akazotumirwa neinonzi global akatumirwa kuno kuharare vakatitaura kuti vakaenda kuSouth Africa vakati vanozoona manhingi acho pavauploaderwa maresults. Saka madna test iri takaita rini? Takaita musi wa3 December 2024. Okay, iwo wakaenda nemudzimai wako? Okay, muri wairi? Chii chakaitika pakutorwa? Makatorwa masamples 8? Takatorwa. Chii chinotorwa? Vanenge vane tumastik twavanokwesha mukanwa kudai. Vanotora baba, amai nemwana. Mese makaitwa saizvo? Okay, mukabvumirana kuti zvechokwadi zvaitwa nemazvo? Chokwadi. Maresults atumirwa? Masamples atumirwa? Right. Chikonzero chipi chekuti vaitaura kuti maresults asati abuda kubva musi wa3 December up to now? Results asati abuda vakapa chikonzero chipi? Because from what I know, results eDNA are not that long. Chingava chikonzero chipi chavaitaura ivo vakatsanangura vakati maresults tangomirira kuti auploadwe hanzi mudatabase ravo zvavakanditsanangura pamakati tichifambirawo nyatsunzwa kuti sei zvinonoka zvichiramba zvinonoka vakati tingomirira kuti auploade musystem yavo. Ndakanzwa kuti wewe mwana uyu aita mwana hauna kumira, wakambomira kuti utenge nguo kana kuti hembe dzekuti mwana apfeke nekuti wanga wakamira madna test izveni kuti wanga usina care nemwana wacho because waita hasi wangu. Chikonzero chipi chaunogona kutaura rino rekuti uti mwana uyu ndaifika kuti hasi wangu kana kuti ndinoti mwana uyu hasi wangu sekutaura kwawakaita mudare? Chakaita kuti ndiufunge kuti mwana waye hasi wangu nekuti nhumbu iyi yakazounzwa yaane 5 months pataigara papasingakwirwe basi, asi dai yakanziwo kana kuti ine 3 months wo kana kuti 2 months yonzi kune nhumbu ndaigona kukasika kuzvitambirawo. Saka ndikazoenda kumasinokubumbirana here iwewe neni kuti mu5 months dzazoya nhumbu mumashuromo takanga tichitodanana vakare takanga tasiyana asi makabodanana before than 5 months. Takambofambidzana tichibva tazosiyana. Kufambidzana kwenyu makavata mese chokwadi. Saka iwe wasiri sure? Hausi sure up to now? Aiwa, ndakanga apa handisati ndani sure, asi mwana akabuda achinzi ndewangu, mwana iwa tinogamuchira, tinochengeta. Unotaka kumuchengeta sei? Unomutora sei mwana wako sei? Tomboti maresults aya auya achiti mwana ndewako neutsinye wako wachitira mwana unozvigamuchira sei? Nekuti mwana uyu sekuona kwatakaita kutosha kwakaita mudzimai wako akataka iwe timbotitsanangura wakadhilivha mutoilet yatotsanangura maityiro azvakaita tisati tasvika pako. Kwamureo pavakanosiya kwamureo havana kutaura kuti ndokwavakuita sekwakugara wakangonoti tsvete. Kana kabva ndaona madhezi afamba bandaudzwa kuti chiinda kuti tete ndauda kuenda zvikanzi naivo tete hazvikwanise kuti uende tete vari pano here nhasi? Tete havana kukwanisa kuenda. Vati haukwanise kuenda nekuti panapa ndopa wakasiyiwa nezvekutore ndege ndakazvifunda kuti ndopa ndakasiyiwa ndisinaita sei ndisina kuudzwa here kunzi ndopa wakuita sei pawakugara. Saka ndarwadziwa nenhumbi neni ndakabva ndaudza mutai wacho ndakatoudza manheru kuti
handisi kunzwa zvakanaka kana gumbo rakurwadza chii zvikanzi pamwe mwana aita sei agara pagumbo vandati ina handisiita sei handisi kufila bo pakati ngatitare tozozviona mangwana tobva tatomuka ndati ina handaita sei handakurara mushe zvikanzi ngatitotonowacha washeni rabva ndatonowacha vataenda kuwasheni vatanowacha ndichirwadza nenhungu ndakaenda kuwasheni kuma3 ndakaenda kuwasheni kuma7 dzemakuseni vandadzoka kuma3 ndakutoda kugeza kuma5 ndichitorwadziwa pavanditingatambei fish pavanitambisa bhora pavanitambisa fish patingo ndichingorwadziwa pandazoti kuma4 dzanza kutenda ku5 pandapinda mubhaki ndakuda togeza ndamira pamukina ndakuda nogeza pavanditanzi tigeza ichite sei tiende zvikanzi namaitima muda kuti ageza tiende kukanzi kuchipatara zvikanzi nenguva yamaudzwa kuti munhu yari kurwara dai makaenda naye nezuro manheru kwete kuti mozoenda naye nhasi izvo zvitasei atoibva dumbu ratodzika ndatomubhaki ndakuda togeza mwana bvatongobuda tesine shupa peatongokuti mukadzi wepanjitsiti akatosvika akatambira mwana ivo vanga vatori kugodwa zvitoita zvemugodhi wavo vakatozongouya mwana akutopinda mumba atobatwa nechirepa mwana akutongopinda vaongochibvisei magumbezi akakauya naibvise mwana ipapo angu kwete tete waidaro kana zviyo wakati muchiri mese tiri kumusha kwemukomana ndakumakwete vakuba kwenyu mwana wakambotaura pano chiti mwana vakaramba kumugera natsotsanangura kuti vairevei vairambirei vaiva nechikonzero chekuramba kugera mwana akati mwana hasi wedula toenda kuti nditigere kudzira kungawanzika tisanganikuneri mwana wakawana mukana here kubvunza kuti munoda kuzviitire ikaucha yavo here kana kutsika dzavo akasindo zvatoita kumusha kwedu saka iko zvino mwana akagera akagerwa namama latimisandi raitidaro nyaya iyi muchiri kuitondera mujera kupinda mukudare tikati amai havagoni kuti vataure nyaya yekureva pfuma handiti kupa mhosva uku nekuti akaramba akati handisi haiti papasi pamipa papasi pamipa tikati no nyaya isisi makaenda kumadna test isusu will be very patient handiti kuti timirire maresults edna test saka maresults edna test makanotora i tikanotora ichi ari kubva tamaunza kudare sezvamakataura kuti kana achinge abuda munokodzera kumaunza kudare akauya nani ndini ndakauya nao anga akabharwa ii anga akabva okay wakaverengera imomo ndakaverengerwa kubva azovharwa ndokakauya nao saka mari dzavo dzokukwaziva ndikwazi kudzimai wako ari kwaziva takaziza kuvaudza nekuti tikada kana kutaura navo inenge yatova saka takangoti sezvo makati auye kwakanaka tine gwaro rakabva kuno kuglobal dna diagnostic center rakanzi dna test report it's only for personal knowledge so that's what they are saying ichaverenga pano interpretation but zvine zvakanyorwa zvemapercentage zvakawanda izvo but we are mostly interested pachinyi interpretation izvinhu zvese zvakanyorwa pano pari kunzi the alleged father is not excluded as the biological father of the tested child based on testing results obtained from analysis of the DNA locally listed, the probability of paternity is 99.99999%. Right. Gwaro irabva kunonzi ku global. Ndokwa makaenda shokwa. Ndikutaura ero kuti iwewe you're not excluded. Zviva kuti you are included. Handitika ndikutaura kuti iwe ndiwe baba 99.999% in the half. Ndiwe baba mani. aiwa tinotenda Alright. Uyo msikana wangu alida kutaura.
ora tusati wataura baba mukuizwa nyaya gwaro rekwakaenda vana rokutaura kuti mwana wenyu kuramba kwese kwanga achiita manyepo chokwadi chakuda kumadna kuti uyu mwana mudzukuru wenyu amamuchirigikira amamuchibata zvakaipa pamwe chete nevadzimai wenyu vamwene vomwana uyu natete vaya vaka vachibata muzukuru wavo zvinosirisa zvekutsinyi harizakare kuti uyu mwana wenyu munozvigamuchira sei sababa kuri kunzi mwana uyo anofunga anokuonai sei nhasi uno nemaitiro amaita utsinye hwese hwamaita semhuri muchiitira utsinye mwana akadai kuri kunzi mwana uyo anofunga chokwadi akakutarisai nhasi maita sei baba kunesu fanika kuneni mubereki handingakwanise kuti nditambire iye mwana achiita zvisi zvavo saka hapana ndakangomirira kuti zvitange zvaenda pachena sekuenda pachaita ndakukwanisa kuti saka izvi muchazvitambira nemwoyo wese here zvechokwadi kutoti muzukuru wangu mwana wangu zvakanakawo futi kana pachatondimari kumbata dani zvakanaka pisana taura ungaone chekutaura inene mambuka magariro anoitaumba kwawo ezvinozvo handichatombokwanisa kurara ie ndichingorota zvinotyisa zvega zvega handichatombokwanisa kana kurara kana ndakandogona kunyika ndogara kusvika kunze kwaedza handikwanisi kurara chii chinogona kunge chakakonzeresa kuti utadze kurara zvawakaitika kumbaiko ndijambisa kwakaita mugoti nepoto mugoti sadza poto yabikirwa sadza ingao nemugoti nebanga waindijamba kuti zvadii handizivi zvangu vakangoti jamba right urupa kwanga aripei anga aripo right iwe tiudze chikonzero chekuti imi maita mashirikiti akadaro ekuti munhu akazvitakura nepamiri aururamba kuti mudzimai ane mwana wako akatakura pamimba pako chii chikonzero chamani uchambise mambo inini uko handina kubva ndagarako inde ndiri munhu dati uyu mudzimai wako ati wanga uripo ipapo handitenderi napo ishe wangu nekuti ini ndinogara kuno uko akangoenda kuti ini ndanzi gara naye kusvika asununguka saka ndakatoina handikayavate naisezvo munhu wada tisafambidzane naye akaenda mumaoko kana masisi vangu tiri ropa rimwe tinenge tichibvudzwa kuti zviri sei zviri kufamba sei zvakamira sei asi zvekuti kujambiswa ndakandiripo haanenge akusamarizautsa yabuda iwe mukomana unozvigamuchira sei aiwa ndinozvigamuchira unoti chii kuna mai yako nemudzimai wako with all the torture that she went through nekuda kwemhuri yako uchiwa nepete wakasimbimara uchiita utsinye zvinoitikana kare pandakavatadzira vanogona kundiregerera ishe nekuti inini musikana uyu aigara kwana sisi vangu handingazonyatsoziva kana vakataura kuti pane zvakaitika ndisipo aiwa handingazozviti ndanga ndiripo kuti ndiri munhu anga asipo asi ndinoti kana pane pavakatadzirwa pandisiri kuziva inini pavakatadzirwa nana sisi vangu aiwa ndavandiregererewo mwana tinochengeta mudzimai wako uchiri kumuna here after madzautsa yako haumune saukuda pari nyaya yapo yanyaya yekuti takaita mwana tese saka mwana ndinogona kuriritira zvo une mudzimai here akudzira zvakanaka right baba valoit muri pano muneiona sei nyaya muneigamuchira sei yekuti mwana ari kutaura ye kuti imi mudzimai achada muzukuru ndewenyu imi misababa waloit muneigamuchira sei pamberi pedada ndaachidisa zvikuru sei kuti dai mai vauya mai vaitaura mashoko akaipa kwano musiwe ndakarwadza naye saka iwe wangomira sababa zvizoda sei mwana zvaakutaura izvi after arwadzisa kudai after paitwa uroyi hwakaitwa hwekuita kuti mwana uyu acharike zvaasingafanira kucharika zvaanezotarika zvaasingazive mupenyu wake zvichiitwa izvi
zvinogona kunge zvichamukonzeresa upenyu hwese neuroyi hwakaitwa naamai. After all, mwana wenyu anonzi Lloyd omira wati inini handichada mudzimai, handisi kuda mudzimai. Akutanga akati handidi mwana because handizive munhu. Kuyabuda kuti nderake mwana ndewani zvakare zvabuda kumadna. Saka imi sababa, what is your advice? What are your words kudare riri nekumwana wenyu? Kabuda pachina kuti haachada chii, haamude mwana wenyu. Zvirikuzvizweswa hatitambozvisa mumaoko menyu idare ndinotaura mutongo waro hapana zvekuita vana hapana chatichaita namugamira zviro zvakuita. Right, iwe taura chizweka. Iwe nechekutaura. Saka papa kuti pamberi pedare matadza kuraya mwana wenyu hapana chamunogona kutaura makumukira kudare kuti nokuti mashayiwa pane zvaaita, mashayiwa opinion mukati ndavangozvipira kudare. Because ini sababa ndimi mune responsibility yekudisciplina nekukudza mwana muchimuranga nekumuratidza hunhu netsika nemagariro nevana. Saka muri kuti chii sekubvunzo kwaitwa namama? Kudaro ndichipindira mumashoko enyu tese, kunyangwe imi makatadza kurayira mwana, ini ndikatadza kurayira mwana wangu. Kune mashoko aitaurwa futi adzimai vangu asina kutaurwa munhu. Kune manyemwe kuti munhu akapika akasimudza ruoko rwake kuno mukoti akazotaurawo zvimwe zvokuti tikada kuzvitarisa toona tangotanga kudzokera kumashure. Saka zvese zvinhandadzi zvese izvo tingozvinyarara ndochitambira hamuzondareva izvozvo ndochitambira ndosiya nyaya kudaro. Mwana mucheche mucheche tatambirawo mucheche tatinotambira. Saka kuti ndikushayiwa mazwi ekutaura manzwa kuti mwana anga achiramba kurora anga achidzara mwana wainaye haswei umati wanga achitobereka saka anga achiwana zvese zvachiitika vomubataura zvakanai yese vanga vachisakange zvakanai mubatanisi vakadai zvazobuda mandosi mwana uyu ndimwenyu. Saka munongotiwo zvataurwa namambo ndozvomungogamuchira, hapana zvamunogona kuti mugadzirise muchitaurira mhuri kuti aiwa zvinowanikwa zvakadai ndatidai ndaifana kuti ndidai mongoti zvataurwa namambo ndizvo. Saka kumusha uku hamuna mamwe mazuva kuti anotaura nevana venyu, mongoti zvataurwa namambo ndizvo. Ini ndati zvataurwa namambo ndizvozvo, ini ndinotambira mwana akafuma nemwana wangu kuti iropa renyu ndoatiri kutambira aramba murume wake nandikakwanisa kutambira muroro iye murume wakasiyana. Baba vari kuhwanda zvavo asi zvirikuratidza kuti ivo pachezvo zvavo nemwana wavo vari pamwe chete, nokuti handimanzwa vachipindura kana zvavachitaura mukuseri. Pane zvimwe zvatingazoti tingataura aitaura achidai zviva kuti ivo muroora pachezvo vava vasi kuti mubereki anogona kutaurawo kuti hamwana kuroora zveshuwa asi mwana ndemudzi wemukadzi. Ora sakucheza ndakandida kubvunza mukomana uwo sei ari kuti musikana mukadzi haambudi. Okay, ibvunzo wakanaka, straight forward. Iwe mukomana, musikana uyo wakamunyengerwa here? Hatina kumunyengerwa asi Wakanyenga wega? mafambidziro ataita tosara tikada kudzokera kumashure. Ndofunga vasikana vangu aitovaziva nanhasi anotovaziva vasikana vangu. Zvaiitika ndezvekuti munoziva ishe pachikomana nemusikana munhu aitumwawo kana kumba vachisangana mvura. Saka semukomana nemusikana vaingosangana pane maikisheni anongoitwa ndo zvinhu zvatikangoitirana ndo mafambidziro atikaita zvekuti munhu unongoradzana kuti maekisheni poitika zvinotoitika ndo zvaiitika. Kozoti pamwe pacho ishe mvudzi wavo kudwa wakakosha kuti vanhu vazive
sei uri kuti hauzoda mudzimai hauchada mudzimai because wakauya pakutanga wauna kutaura kare nekuti hausoda mudzimai wairamba uchiti mudzimai uyu mwana uyu haasi wako asi zvikaita sekuti mwana wako ndosvika muchiko sei nhasi wane pfungwa yekuti mwana taziva kuti mwana wako wakuya uchiti nemudzimai wacho handichada chikonzero chei chii chaita kuti urambe mudzimai chaita kuti ndirambe mudzimai ini ndandiri munhu wandadagara ndakasiyana naye kana kuti tisafambidzana saka hapana patingati munhu wandandisafambidzane naye ndoti ndakuda kuti kune kwakutodzokera ndakaona nekuti nhumbu iyi yakaunzwa after 5 months tisafambidzana aiwa nhumbu yake isati yataurwa patakasiyana uye akazounzwa nhumbu yaane 5 months tisisafambidzana dare runazati seusiri kuda mukadzi uri kutaura kuti makaita zvechihuri uri kuti wasiye prostitute wakangosangana naye zve-one night stand here kana kuti chii ndozvoda kuziva nedare aiwa zvisi zve-one night uyu ndakati kaviri paya akauya pekutanga tikaita zvatikaita kechipiri akauya tikaita zvatikaita muchidanana here kana kuti zvaive zvekungosangana aizvo zvaiva zvekungosangana nekuti taingoti batasangana kapekutanga makataira makadanana ndizvoutaa iye aitoziva vasikana saka itsika yako yokufambidzana nevasikana vakawanda nguva imwe chete ungosiyana navo ndizvo zvakutaura kwete izvi kwenga unenge anoziva vasikana vako vanga vari vangani ituro anoziva saka wanga uine 2 saka tikuti wanga uine 3 at the same time ivo vari vana vako vasikana vari kunzarwa unoona zvakanaka aiwa zvinhu zvinisina kunaka azvo saka ukaona manje waita izvozvo kuvasikana ava obviously vamwe vacho 2 vacho vari kuklema they may not be the only ones ende hauna kuvaroora futi vese saka kurava kuti iwe itori profession yako yokumhanyisa vana vasikana vese wovasiya at the end of the day wovatota sezvawakaita uyu dai kunoziva kuti ndeyako waida uibvisirei isiri yako izvozvo ishe waurora ndina pamusoro wemambo mukomana uyu aitodanana nemwana uyu zvaitozikanwa nemanext door ake achitoudza shamwari dzake kuti uyu musikana wangu hanambobvira rambana naye aitozviziva kuti musikana uyu ane nhumbu nekuti akatombomupa kokonezai kuti enda unobvisa chibviri haanambobvira mudzota ndumude anonhubu kokonezai zvinobvisa iye ndo zvaakauya nazvo kuti oenda unopa enda unopa kokonezai izvi nokuti zvinobvisa aitozviziva kuti musikana uyu ane nhumbu kuti akava nekokonezai wakamwai akabva atouya nechimwe mushonga wechibhoyi wanga uri muchigubhu chesupa chenyati wanga uri chimushonga umwe ndakaramba ndopaakatanga kundigunwa pakaramba paakazondara kwabvisana sakuda kuti mambo itsika dai vakambodiiswa goti nechi kwakupuwa zai romutadai toda kupa nguva mai ndovakamhakara nyaya ane claim yawakaita nguva yamabuda iyo maamuchida kutaura samwe maakupuwa nguva yekutaura kwekupedzisira patapedza nyaya chekutanga mambo ndoda kutenda nemufaro mukuru mandidaiva kuitira zvakanaka nebasa rinobati kupfuurira mberi chechipiri kuda kutenda global dna nechokwadi chainoburitsa pamusoro pevanhu vetaipi yakafanana neishi chechitatu mambo mwana uyu akanga akaiswa chitsinyo nemuishi mwana uyu akapuwa zita rekuti itai zvamunoda ndo zita ranga rakapuwa munhu asi ini ndakazomuona kuti zita iri handingaripe mwana ndakazomupa rimwe zita ende chinhu chandida kuti itai zvaunoda ndiani akapa mwana zita ishe ipapo mwana idzaniko kumusha ishe mwana angasirona zita saka maona paremadheni apo pakatonyoronza pakanonzi baby ruwarashi angasati ane zita zita akapiwa nehanzvadzi yake akaenda kusouth africa inonzi Lydia akamupa kuti anzi itai zvamunoda zvese kana rinopa repitai zvamunoda zvese so ndinoda kuti mwana uyu mambo pamberi penyu mundibvumirewo munditambirawo chikumbiro changu mwana uyu ihiro igamba mwana uyu akaberekerwa mutoilet guvhu rake rakaoma nenyasha pachaikwa spirit ye 50 cents
ndikasvika pakuita green. Mwana uyu aigezerwa muchemba pasina bhaketi nedhishi zvokuti agezerwe. Mwana uyu aigezerwa negreen bar yemapureti yaingonhongowo padaro osogezeswa. Mwana uyu akagezerwa pamusi wa17 November akazotanga kuzona mafuta musi wa27 December ndaakugara naye. Saka ndinoda kuti mambo mutitendere kupurisa mwana uyu igamba. Chekupedzisira ndoda kutenda mukomana uyu nebasa raakabata nekundipa chipo chemwana achazondichengeta. Ndine mufaro wokuva nevazukuru vaviri, mukomana nemusikana. Ndichiri mudiki ndine 38 years. Ndinovimba Mwari vachandichengeta kuti vana ava vagozondichengetawo ndizopupura ukuru hwaMwari, nyika izoona. Ngomashoko angu mambo, ndatenda. Pamusoro ino ndoda kutaura pamusoro pemwana akabatwa namai. Ndakambonzwa musi iyoyo achinzi mwana uyu hembe yanga akapfeka iyo kana akugezwa nokutidzwa nedzieni. Ndazonzwa kuti madhieni anoti mwana uyu mwana womukomana uyu. Mwana uyu akazowana mbatya here kana kuti atongotanga kufungo kunzi kuti wasipaabhuswa ari cheche kudai kusvika mberi. Azowana mbatya here izvozvo. Ndakazotenga mama, ndakazotenga hembe muzukuru wangu iropa rangu mwana wangu, ndakatenga hembe dzemwana. Baba zvavazoziva kuti mwana wavo vaneta vachaita here pamwana uyu. Handizivi. Pamusoro edare. Ine zvandaziva kuti mwana ndiwangu. Aiwa, ndichachengeta mwana, ndichamuitirawo zvinofanira kuitwa mwana. Asi ndine chimwe chinhu chandada ndichikumbira. Pane pakanyepwa pakanzi munhu uye akaita mwana uya akatiza. Munhu uyu ndosaka ndati zvimwe zvacho zvinezvi chinyepwa but hatizode kuramba tichiita se tichizviteedza. Pakanyepwa pakanzi munhu uyu akatiza but munhu uyu akatororeswa izvezvi anotobhadhara njere nenyaya. Vachekuita nenyaya yemwana wavo. Ayo, ndikutaura pakunzi zvinhu zvese zvazvichinyepa zvichinyeperwa. Ndotaura zvinhu iwewe hauna kunyeperwa chii. Iwewe wakaita claim yamai yako yekuti iwe wakamitisa mwana wako. Iwewe ukaramba. DNA ikakurwa kuti ndizvo wakaita. Pawanyeperwa nebabe iwewe. Pachinzi akajambisa mamoto ndaandiripo ini ndinogara kunogara. Iwe haugoni kuzviramba because kana zvakaitika iwe usipo unozviramba sei? Handichinzi ndaandiripo. Ndatenda. Asi iwewe mushure memanyepo ese amba uchitaura kudai ukutasira kuti bhiliva here izvozvo zvokutaura. Unofanira kubvisa mbudzi baba kudai. Rega tikumbire mambo tibatsiro tofamba sei, mukuru aratikumbira mutibatsiro tofamba sei. Sana urugara kuti rugara naamai iyo kubona rugara kuti salimugara ikoko rugara nani rugara dzimungwa ndogara ndega kozo chimwe chimuranacho ayo masina kukumbirwa ukuudza vanhu dzimwe nguva tichi dzimungwa ndinombogara ndega amai vanomboenda kumusha. Okay, urugara pamushaperi pamushaperi amai kana zvivakati baba vari kuti baba vanogara vanoshandira kwamureko. Vanoshandira kwamureko vanogara veko. Kana zviendare baba vacho akamboona here baba vacho chaivo. Iwe uri muningira wababa? Muningira. Baba chaivo nyamubereka vakashaya. Oh, baba vakashaya. Okay. All right. Sabuchwa. Taura mashoko ekupedzisira unogona kutaura kuti mwana mukomana. Mwana mukomana yada kunatsa mukana acha kuramba zvaanoziva kana chaakurambira mukadzi asimboona chikonzeresa kuti chei. Pamwe ane zvitsa zvaanazvo eka tichiziva kuti iwe mukomana vakuru vanoti zikizi kuonyera pamwe anditi ndatodwa nhoroondo yako nguva diki yatanga tese mukati medare kumhanya nevasikana chikakarisa vana vanhu unova chinhu chisina kunaka itsika yakaipa iyo yanda ndichifungidzira kuti baba vako vana vababa munina vachataura vachikutsura pamberi pedare kuti zvauri kuita izvi mwanangu rumisiro razvo rufu anditi kune zvirwere mazuva ano pamwe wakatoinfekta mwana kana kuti wakatoinfekta vamwe vakawanda nenyaya dzakuita kana chinhu chine chisina kuita sei chakanaka. Saka tisati tapa decision pano
Aricha kumikidza kuti upfugame pana amai ako watendere basa guru rauri kuita kuchengeta mwana wavo umugamuchira kuti achengetwe mukati memasuwo avo. Saka uchapfugama uri pachia ipapo unotenda ambuya wako apa dare risati aita decision. Amai tinotenda ndichengete mwana wako kuti okay, garapo basi. Alright, tine mutombo uri pano watichamisikidza sedare wandichapa kuti awerere pamusoro penyaya yakamanga mwanani Mother Shonyana achimangara iwekoiti ndichapa kuwerere mutombo uyu takatevisa pamusoro emama dare rasvika pamutongo wekuti imhosva kumikisa mwana wevaridzi uye kumushungurudza. Nekuda kwaizvozvo Lloyd Tamburuka ripa damage mombe 5 uye mombe imwe chete yemwana kana kuti equivalent yacho $3,000 by 19 February 2025. Ukarega kuripa dare richabvuta zvinhu zvako rotengesa. Ripa zvekare mbudzi imwe chete kana kuti $60 kudare nekushora dare uye manyepo ako kunyange uchiziva chokwadi chezvawakaita. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare.